yakamira sei? Pamusoro dare nyaya yangu ndakauya nayo musi wa31 yekasoma, saka maiguru havana kudzoka nhasi. Maiguru havana kudzoka nhasi? Mama akati tidzoke nhasi musi wa14, saka havana kuuya. Ndevapi zviya? Ndovekuharare vaya? Aiwa, maiguru ndevekunotora. Ndekuharare ndevapi? Ndimo kuti makasiya matengerwa imba nemurumba. Nhasi vakati havauya. Yakanga yanzi chii nyaya yenyu? Kudzoka kumwe dzoke nhasi chakabva chataurwa nezvayo mukati mayo chii? Makati munodzoka inini namaiguru neni chete tiri free tombotaura, pasina hama dzemurume, pasina vamwe. Maiguru aigova nemwata here airatidza kuti arikutungamira munyaya idzi achiti kuzodai. Imimi dambudziko renyu riri papi? Ini dambudziko rangu riri pakuti ndoda kunyorerwa kastomari nekuti vana vari kundiremera kuendesa kuchikoro. Saka mukuda mabhenefits emurume wenyu kukwanisa kuita vana. Aiwafakanaka. Tisati tasvika pekuti tinokupai kastomari muchato, tinoda kuti tidzokere foni kwavariwo vanhu ivavo. Handitika tivaite tivayeuchidze kuti hamuna kuzokwanisa kuuya kudare musi watakati mudzoke. Mutemo wedare order number 1 yeSamuel inototaura kuti tine simba rekutonga munhu asipo mudare, nemaonero atinenge taita tichifevhera munhu anenge auya kudare. Handiti? Ivo vakati tirikugadzirisa mapepasi, takazodii, tikaita sei, tikadii. Imi makambodzokera here kunoitwa zvemapepa enyu ayo, muchitsvagawo kuti muone kuti vana vari kunzi vakanyoreswa mumapepa acho venyu vakanyorwawo pasviri? Handina kudzoka hangu. Dzokerai ikoko kwazvo, ikoko kune simba. Handiti? Mambo nditi ndochatiri kuda tutaura zvevana zveshanje dzenyu muri 2 dzikurwisana muri vaviri dzedzi hadzisiri idzo dzatiri kutaura nezvadzo. Handiti ka? Tinopindira paripo patinozopindira takubatsirai, because vari kubvuma kuti imi muri mudzimai saivo pamurume umwe chete. Because kana vaitora vana venyu vachivaisa mumalist avo ekuti kunyora zvinhu zvevana, vainyora vana vachiti vakaberekwa kune murume anobereka vana arwana. Saka zvese izvo tinenge takushandisa simba ivovo kuti nekuona kuti vanhu ava vakabvuma kuti mudzimai uyu vana vake vakabereka 4 ndevemurume wavo, naizvozvo zvakatipa simba rekuti vape kastomari law ingi muchato wekuti vakwanise kuti vawane pekutangira munyaya dzevana. Handiti papano? Tinozotaura navo, hatigoni kutanga kuita action tisina kuvadzokorora kuti kuvapa mapepa ekuti muri kusungwa mudzoke kudare sekutaura kwakaita dare, vapindure isusu kuti hatichaya, hatiuye, hatididi. Handitika? Saka munosiya zvokufambisa kuti mupurisa wedu agone, iye akamboenda kunovasevha wacho yeye adzokorore kuti kunovasevha yeniki reminder yedu kuti kowai musina kuzodzoka. Kana musina kudzoka kudare musi wa29 dare redu rinopfuurira mberi ivi musipo 29. Munokunikira sekretari wangu ndiani akamboenda kunyaya uyarapo pamwe ndimakanoita nyaya yevavo kunowa munhu wamakanosunga ndokunowa saka motaurirana zvemari dzokufambisa mokupai mopuwa tsamba pano
ndikuvadedza kudaro mudzoka futi kudaro vadzoke kudaro musa 29 right ndapedza nemama next court